Umsindo ngalo. Always ifoni yakho eTV yabi phezulu. Lo msindo. Alright. Saka mimi makudothi ndiita mwana wenyu pana banditi. Lendo nyanda kupeni zuro. Mina Lendo nyanda kupeni zuro. Musanditarise unge dzombi, musanditarise unge dzombi ati mwana ngoro. Ndati lendo nyanda kupeni zuro eri pindurai. Andakupai. Ndakupai lendo yenyu anditi. Iko zvinhu makudothi ndiri kuita noise. iTV ndiyangu iyi anditi. Nekuswera zuro mai pana mai ndinokera nawo yerendi ndakubhadha yerendi yenyu makundinetsera noise hanzi noise yaita sei taurai ke ndikutaura nemi hanzi noise yaita sei yo maizinze ndikutaura nemi kana musachandide panapa taurai rende yenyu ndakakupai zvokuti noise yaita sei inini I paid for this house and it so I do anything I want nerumu yangu kwete zvokuti uchindudza nezve noise panapa Damn it, man, stupid kumba kunenzara. Kana musachandide panapa taurai. Eusi ndimi chatobva panapa. Stupid man, don't ndichaira sei. Mind ndinezera rent panapa. Ndakupai mari yenyu makundinetsera naye kuti noise. Stupid.